Nambe wangu nawe ikonde kuti ndakati ndaenda kumba kusvika mapast 8 ndakaona vakarara pambedha pangu. Vakachibva vanditi endai munorara natsanga. Atsanga venyu vari kubedroom auya kuda kucherawo sekuti unai vakanga vachichera kumba kwangu. Uye zvakare vane mombe dzangu dzavanadzo 2 dzandakavachengetesa. Mushure kunge mombe dzangu dzabiwa 4 ndikati dzasara idzi yasara yachakwanisa kuchengeta dzingadzimbonochengetwa kwani kwenyu. Saka nekudaro ndiwo munhu ndandikumbirawo. Chitatu kumudzimai vangu vauye takabva ndabva pamba akabvaunza Blessed kuti ava tigara ari pamba pangu. Ini mumwe wacho tisipo semurume wake atogara pamba pangu atopaka mota atosumuka itouya ndosamaona achipindurira nawe kudai kuti sesoso. Saka mukutirambira sei? Kuti dare takarigara ndorangira. Azvisi ndabvunza zvoti takagara dare rini. Tenda kuti tizive kuti chakaitisa kuti musapinde mudare mauya pano chii? Avakakumbira chikumbiro chokuti musi wa19 imimi munhu ari kunzi haana kuuya kudare pano ane nyaya yake yakasiyana nenyaya dzevava nemi, ndizvo? Akweti vari pamwe chete. Saka ane nyaya nemi ndiani wamamhangarira kudare? Vese vari vatatu. Saka muri kunzwa here mubvunzo wandikubvunza sinyo kuti iye anotitasira here kupfuurira mberi nedare kana ava vane nyaya dzavo dzavakadudza mamhangara imimi? Avatitadzise uya kungoona na judgment kana nyaya chakafanana na judgment ichangowana. So the best invite statement right. Pamusoro wedare nawe ndinawe pandiri kumbirawo musha wangu wakuna Bridget nambe wangu namuBlessing. Saka Bridget akanditorera bepa rino domestic violence akatanga kundivharira pamba so nemaoko akachinja masystem emakeys epamba ese ndikabva ndashaya access yekuva ndiri pamba. Saka nekudaro ndakabva ndabva ndikati ndauchingira munyara ndadzidzisa kukoti. Saka ndakazoteerwa nematare ekuti ndadokunyama hwino ndakabva ndazoenda kujeri. Saka nekudaro ndiri ikoko ndadzoka ava vakabva vaunza n'anga kumba inini newe mushandisipo mudzimai wangu Bridget Chakava pamwe chete nekundituka pamberi pevanhu. Nawe ndinayo nambe wangu nawe ikonde kuti ndakati ndaenda kumba kusvika mapast 8 ndakaona vakarara pambedha pangu. Vakachibva vanditi endai munorara natsanga. Atsanga venyu vari kubedroom auya kuda kucherawo sekuti unai vakanga vachichera kumba kwangu. Uye zvakare vane mombe dzangu dzavanadzo 2 dzandakavachengetesa. Mushure kunge mombe dzangu dzabiwa 4 ndikati dzasara idzi yasara yachakwanisa kuchengeta dzingadzimbonochengetwa kwani kwenyu. Saka nekudaro ndiwo munhu ndandikumbirawo. Chitatu kumudzimai vangu vauye takabva ndabva pamba akabvaunza Blessed kuti ava tigara ari pamba pangu. Ini mumwe wacho tisipo tigara naye ndisipo pamba. Semurume wako ukataura uchitenderera kudarika unotitongesa zvisiri zvotaura kuti semurume wake nokugamba mangu semurume wake atogara pamba pangu atopaka mota atosumuka itouya ndosamaona achipindurira nawe kudai kuti sesoso undokuti murume ndonhandinayo mudai. Chatinoda kutanga tafatsanura nyaya yekumakotsi nenyaya muinayo nhasi. Kumakotsi ndokwakabva mutongo wekuti iwe ibva pamba pako here? Hakuna kundirambidza. So pamba hamuna kurambidzwa.
asi ndakarambidzwa nayo nekundisira maoko kuchinja makiyi epamba ese pamba handina kiyi. Pakugara vamwe vanhu iwe uchirambidzwa kusvika ipapo wakadzokera here kukoti? Kukoti ndipo pandakafunga kuti rega ndiyo ndise nawo kuna chifungezi andibatsire nyaya madzimambo kumakotsi enyika dzino anenge achimboti vanhu vanongowirira nawo. Saka zvinhu ndakaona kuti rega ndise pamambo kuno. Ambuya hameno sinyoro, kana ndapindurwa nenhau tiri kunzwa pane nyaya yekuti takaenda kukoti tikanzi zvakazodai zvikadai. Handiti yamakapuwa kukoti iprotection order here kuramuri kushandisa varara kuti domestic kuita sei? Kanzi chi protection order under domestic violence. Under domestic violence act. Ndaenda kuziva kuti zvinhu zviteshota. Ndiani akaenda kunotsvaga protection order against mumwe? Iripi? Yakanzi chii? Chipei? Ndiyo here vakazotyora vakazoenda kujeri? So, imimba protection order yekukoti makaenda? Ndakaenda Pakanzi wanga usiwafanira kutuka harasa tangotuma hatina kuzwa kuti musakunde kunani kana anga angatotonga munhu makadi tazvireva namatudi uchada kutaura chero vanga tikuda zvitonga nyaya yacho iyoyo yamutaura hapana pakanzi baba vabve pamba vari kuti makazoti wawana here aura ndikuwe ndinasamaiti baba ava vakati nyaya yakaitika ndekuti vakawana umwe mudzimai. Saka vawana umwe mudzimai wepiri vaiuya kumba vachitora vaiuya vachitora zvinhu vachitengesa zvinonzi zvinhu zvii oraiti isu tinoita nezvemahamamiro. Vakatora motoro vakatengesa, vakatora injini vakatengesa, mari yose vakaenda nayo kumudzimai wavo. Ndikabvunza kuti ndeyedu tese. Ndikabvunza kuti ko vana vanorarama chirudzi, vakati handiraramiri vana. Ndozvakazopa kuti ndisumuke ndinotsvaga bepa iro. Saka bepa iro rarepo pamba. motoro yeproperty dzese. Saka vakabva vati ini handingagarisiwi semukadzi pamba ndakapfekedzwa pitcoat ndichinzi ndisatengesa zvinhu, ini ndida kuti mudzimai wangu awane kurarama. Saka ndakubva ndobva vabva pamba ndobva vaenda kumudzimai wavo. ndobva vanorogwa ivo. Ndobva vanorogwa ivo. Saka apa vave nemwedzi inokwana kuita 8. So hamukudi mudatsvagirai kunhu ati mudatsvagirai kunhu here ndimune mwana akatidziswa vakabva vazosaro vachitoro muromo wachisofuti vakabva varourawo wavo. ndandina kuroora murume asi kuti sekuru vangu varipi sekuru? Sekuru vaenda kukoti. Vaenda kukoti? Kuna wakuzi? Ava vakanzi kukoti musi waThamisa. Yavanga vaifanira kupinda neivava. Ndii. Nyaya ikoti vakanzi ivo vaizviita semupurisa
vachiti ndiri mupurisa. Nezvitomupurisa Sekuru ivavo papaitikei vaita semupurisa vakanga vatakura motoro vaenda nayo vaenda vaita semupurisa havana mboita semupurisa, vakatovaudza kuti tiri sekuru vavo. Saka ivo nekugadzira nyaya vari kugadzira nyaya vachiti murume wangu. Sekuru ava vagara vachizikamwa here pasina nyaya zvinhu zvichifamba zvakanaka? Sekuru vakanga vasingazikamwi. Chinhu chiri kuitika mai ambuya vari kugara ipapo neuyo munhu ari kugara ipapo uyu muridzi wepamba pachona asi kusvika pamba pake. Ambuya vari kurara pamubhedha womukuwasha vachitodzinga mukuwasha pamubhedha. Ndakasvika pamba ndakanoka dhoo ndekupiko kusimington Makabeji wapo ndakanoka dhoo apo palaba ehe muri kutuza nanafakazi tokuti akaneta paituyamuka mazoi tikangamba mazoi tatoamukazire mazoi ndoandoanzi muzowa nkaro zako kechoira chidai saka akamhangana panonzia kuti nini ndine 24 years ndine dzimai nevanonga 5 vasekula kutsanangwa nezvawanda autovazi ikanayo vadiro handivazi vadiro handembeiitatoita munhu saka sekuru avari kutei vanogara neni vanogara kumba. Sekuru vanogara kurimuka. ndisekuru vakudii dzimai wavo iye ndanzi yamai vavo angagara mai vavei munoirei chuma mwana wani ndibuda ndibudewo mwana wababa vakamuita vachishanda kuvoti vakaipa muntu here kuti arikutoseparetwa futi kuti asanobatana nevavo vanozigamwa anzi mwana wababa wakatoitawo varokoti kuera chuma anoera chuma ari kuseparetwa izvaiva mhani uyu munguva chaoii kose yanga asina zitsamiwa wongozokaruka wongouya vakakura vari pasei zvo vavakurira pamwe peuzi vakupedzisira vari imaivaziva rudhara taingowa kuti kuna bhudhi asi pakashayika baba patove ne7 years ndo patakavaziva ndo hama zvavakamutira vakagamutigona nababa nevanuna vababa vari kwei ndo vakugara vari kupota vachiuya vavasogara taka akati tikomba mungaramba munhu wanga asingazivi handinoramba nekuti iyese munhu wanga asingazivi iye sezvo anga asingamuzivi anogona kudaro ake kozimam sei muri kuziva kuti aripota achiuya mukumonera kupi vanogara pamba ipapo ini hai ndinoendako ndokumba kwemwana wangu ndiedangurambi ndinotoenda kumwana wangu munogara kweri ini ndinogara kwavo kundingirikiri kwamatenesi Sunnybank ndokandogara saka paaripota achiuya pese pamasvika uyu aiwa handiziva zvokuti aripota achiuya everyday kudi inongoziva kuti anopota achimbouya ende anenge asiri ega anenge achito pamwe nemukoma wake vane mota mukoma uyu mukoma waiye mukoma naye saka mukoma wake chichi ndiwo hanzvadzi yangu yati yomba muchi ndimba muchi chakapoitwa sei uyo haasi kugutsukana nazvo manje bhoda zvinhu zvichangotanga uyu ndiri mupacbz ndirimumatare kana vari muchekuti uya pacbz ndopandiri cbz paofisi pangu iwe ndiri mumatare kana uri pouyu nausingadirega ina hangu ndiri kuona chikuru maonero angu ndona chitsotsi chakakura kuti chekutamba ende hazina kutanga nhasi chitsotsi choyo
hakuna hama inonyuka. Zikamwa paitika matambudziko echidza sekuru ene kwamuri haisi hanzva dzenyu munoziva munhu akatozouya ndiwe mukutaura aiwa akazouya amuna kukura muchimuziva handina kukura muchimuziva zvangu asi ave nemakore auya mukopa mbaba uyani wachidii naira hanzva dzenyu namudiuya kwenyu muzukuru ka vanongouya kwese muzukuru arunitsa ane murume asina murume pamusoro chakaita kuti sekuru avaye kumba kwangu vatange kuuya mazvinzo vatange kuuya kumba kwangu mazvinzo inhau yekuti ava pavakauya vakandipa gupuru vakabva vasiya vandirova tichibva ndaenda ndikanotaura kuti ndarohwa ndikaenda kumapurisa vachibva tanzi kutinde kumapurisa nhau yacho ikapinda mukoti vakanzi ava loya ravo rati haripo sekuru vatange kuuya kurohwa kumwakaita kurohwa kwandakaita saka vakaya vari chii varimupurisa vasiri mupurisa vari vachingozomirawo pamba kuoona tiwo ava vakadzokawo musarohwa avarodzarira ipapo havagaripo dzemupurisa vatsvakagari vakaipa saka yakanzi yekoti yekurohwa isati yafika kanzi loya haripo vakashava mari paloya akati haripo asiraire saka koti ndovati hatitongi kana munhu asina mari kutongi yaloya vakapiwa chitsamba naloya chekuti ndaenda kuhaikoti isito kuti mai pamusha pamunogara ndepeuye ndepangu neushu aiwa ndada mavhuni pamusha pamunogara ndepani ndepangu neushu saka hamuchadi kuti munauye pamba pake munauye pamba pake makutotora vanhu maunotokana kugope kuti uyaiti gari mano akabvepi sekura sekura vakabvepi vakabvepi tofuraika mai makutotidadira sekura vakabvepi papi tauraii vabva munhu imai mimira musati chitondichakuchajai mazvinzambwe nokuteerera imi ndichakuchajai manje handi munhu anonyepa kana regerai munhu ataure ega ndinokuchajirai kuri anhema kwamuda kutitira kana munhu semuchipindurira ana sekuru ake aiwa nyararayo musima hamuna mazita akafanana mine mwana uyu indamune chitsotsi chakapusa kuti vanobva mundoro papi todatopaenda tinobaona papi pacho unonzi kusolitude farm plot number 60 saka pabva ndava kumondori vanonzanzi blessed sene Sakaria vari baba abamo blessing vanenge tozotwani zvinonyora abamo blessing mazati kudini hapana chakaipa kuti mine murume wenyu muchitaurisana moga musapinze vanhu mukati because mukanhwaya munhu kuti uye pano uchida munhu uya anobva adzoka nokufunga kuti makudanana naye ari munhu wanga asingazivi anobva vanziziva kana mungavai muona munhu ari kuuya unzi handiteta pamakaenda mukanoita chiroora tete vanhu vambovaona munonzwa sei vakutogara vachira ende nyaya yekunzi ambo yaanova pamubhedha wemukwashi zvakamboitika kuti chirudzii vakavaona pai ivo vachiti ndakanzi ndamovata nanatsano vakavaona pai dorisina vakanzi ndamonanatsano nani ini ndindakadaro pamba pavo nemakai nechikonzero chekuti vachibva kumba vanobva kuseni makaramba naye vakandiramba saka ana maramba wamufanira kuita sei fanira kuita sei kuchengeta vana kuchengeta vana sei nyaya maintenance hamuizivi munoenda musha kwenyu munoplema maintenance muri musha kwenyu
Amugari pamusha pevanhu nemakaramba nechichiterwa muchiunza zvikomba pamusha pemunhu handina chikomba. toda kutomutonga sekuru wenyu iwo hamukuti sekuru ataza negwe Aenda kupota. tikumuda tikuda kudare rini tikumuda munini muye naye kana mukasara naye todhira naye asi kude haisi problem. haatouye mambo aiwa don't worry usanetsike nezvi don't worry ngasauye pane umwe aita handiuya ari titore kuya naye hapana munhu asingauyi kana tichida kuti auye dare redu riri pamutemo ana mai kana muzogara mukaenda mubumbiro renyika pasection 180 munotozwana titori dare riri pamutemo nderimwe rematara ari muzimbabwe anocherechedzwa nehurumende yenyika yedu. Saka tikakudana ukasauya unenge wazvidza dare pane mutemo unozotudza zvokuita zvekuita munhu akadini tinazvo zvokumuita hatizoshayiwi aiwa ngawadzoke musi wataura hatitotauranawo zvakawanda pane chitsotsi chiripo chatoda kuongorwa taona chikuru chacho but uyu pamba pake hamukonesi kuuya ndotadza kutokuwa mbeu dzangu mambo aiwa zviiti kutokwanisa kuti wandichiita ndiwo arikupedza zvangu vanhu vana vamuna vakura sei ana 25-24 havasiri vana vanofanira vandarotsava kwavo asi vamwari kwayo munovagarira vakura zvinaito